What kind of person was he? Dembo was not an easy person. Zvokuti haasi munhu akanga aijairirwa. Dembo aisada zvokujairirwa zvokuti even kana pashow yake aisada kutorwa maphotos, aitonyora even paposta kuti no photographer pashow yake. Akanga atorekodha kana chitekete but yakanga isina mazwi nekuda kuti vanga vaparadzana kuti nevakomana vairiza nawo. Saka ndo vakati shamwari vakomana ndanjidzi navo manje ataurirana ndakavadzinga ndakutoda kuti tiwane vamwe vakomana vandikutidzidze navo. Saka ndiri kuita mavocals kustudio, uya umbonzwawo kuti ndakaimba sei. Ndobva ndaenda kustudio nademo paya, ndobva ndagara pasaidi paya chitekete chiridzwa achiisa mavocals. Vana vangu vanoda kufara kana ndauya nenyama kuti vaseve muto tusare moyo. Ini ndaizodara ndichiti usaore moyo. So pana chitekete ndakaita mabacking vocals dzimbo dzinokwana 3. If you still recall, pane imwe song yandoti iwe usaore moyo, pane pandoti inini usaore moyo chizukuru changu shikai moyo ndiri sekuru wako ndichakupa chete, you know. Vanhu vakawanda they didn't know. Wow, thank God. Wow.